Ndaiseka ndichiona paine vhidhiyo ratandakaposta papeji penyu ranganzi Madzibaba Masango musadaro pachinzi Madzibaba pinai moto Madzibaba. Madzibaba pinai moto. Wakachakuyambuka moto. Moto unotsikwa nono wakaikosha baba. Imunotsikene moto. Ndotsikeni. Fura mtimanya dai. Ndotsika kuti fura chimanya ba ndimanye ba. Nimenda zokuitira mna moto moto ndotopinda moto meme ndotogara ni. Ladies and gentlemen, we are back again naMtumwa Masango. Nansi kune kamhepo nekachando. I think ndo nyama vhuvhu wacho. Atouya. Mwaka nemazuva epanyika zvine chirevo chipi chinogona kunge chiri chepamweya kwatiri. Hanzi zvinhu zvese zvine mucherechedzo zvinotipa. Aka ndo nguva anoona kuti mhepo kana chitenderera kusanditeka. Pane zvinenge zvichiitika chadenga. Ndosaka chinzi nguva yemhepo. Ndio nguva inosimuka mhepo dzakawanda dzinotenderedzwa nemhepo ipi idzodzo. Alright, but mhepo dzakaipa zvamuchose here kana kuti mhepo yakashatira mumwe yakanakira mumwe kana kuti kune mhepo dzakanaka kune mhepo dzakaipa, because dzimwe mhepo dzinosvika dzotodonhedzawo mashizha angaora mumuti, muti wopurunura wosara wane mashizha matsva. Chinoitika ndechekuti mhepo iyoyi dzasachita kuti kudonhedza kwakaita mashizha chitori chirevo. Dzasai kuvanhu kuchivanhu manje vanhu vanenge vakuishandisa kuichereketesa. Iye inoya kunokurumura zvinhu zvese zvoenda pasi ichitangidza zvitsva. Anditeka. Saka iyo manje mhepo iyoyi anditeka. Painobva yanhingirikina manje varoyi paunobva waishandisa kuda kuishandisa pazvinhu zvakaita se zvakaipa. Kutosimudzawo nyanga yake ipopo papo. Kutosimudzawo mweya kumakuva ipopo papo. Anditapinda August ndianosimudzwa mhepo kwete muchando. Iye August akabva aenderana nemazuva evana vechikoro ekuti vanenge vachivhara maholiday. Inotonemekedzwa because mwedzi wakakosha. Mwedzi wamagamba. Alright, heroes. Ndo mwedzi wakakosha iwoyi baba. So vanhu vachange vachifamba zvisingaitwa runotora vana vavo kumaboarding, vamwewo vana vari kuenda maholiday, vamwewo vanoshandawo zvichidaro handiti. Minamato yepanzira apa zvakaitika kuchitungwiza zvakarwadza vanhu vazhinji chaizvo zvekuti vanhu very cautious. Minamato mukomaziko tikutopa vanhu. Kufunga nyaya yatakaitaura kubva tikupa vanhu minamato. Saka tikuti isusu nguva iyo ine kufamba kwevanhu vanhu ngavaiture minamato kufamba nayo. Like nezota topa vanhu minamato kumamudharweni chaiko. Tipa vanhu minamato kufamba nayo. Saka kureva kuti zvakakoshera kuvanhu kuti Mwari atitungamirire zvakakosha izvozvo kuti vanhu vanopiwa minamato kufamba nayo. Kune vanotenda. Kuno vamwe enda kumachechi avo futi zvakara vachipiwa minamato. Ndikaona vamwe vachipiwa minamato yanoti ngoyi. Ndikaona vamwe vachipiwa minamato yemvura. Kwamagaya vachipiwa maapple. Yes, anditeka. Kureva kuti vane minamato yavanopiwa vanhu vanotenda zvakasiyana siyana. Saka maprofesi mwedzi ndo mwedzi unopiwa vanhu minamato. Alright. Kumaundarweni kwamamuri mamuchita sei? Maundarweni kwakatiita achipa vanhu minamato yezvinhu zvakasiyana siyana. Tanga tiri padhiki akapo. Tichivaka minamato. Tatanga takwira mugomo repashashi. Pabhindura tikaita minamato edembiya mugomo iroro. Tabva imomo tikabva tadzika kuenda padhiki haki. Chinopesa minamato edaita papi padhiki haki. Saka kureva kuti zvakaropafadzwa izvo. Alright, handina kukuonaiwo kapa mavhidhiyo andandichiona emusangano wemapostori ekuwanda kugwanzura Highfield kwangu vanhu vakawanda chaizvo. Hamusi mupostori here? Aiwa, indiri mupostori kubata kuApostle Faith Church. Handisi weJohani Masowe. Ava vanhu vaita minamato vanhu weJohani Masowe. Vamadzibaba Mozi, vanotungamira Madzibaba Mozi. Vanhu vatinowadzana nawo mukuita zvimwe zvinhu zvatinenge tichiita. Masowe anotungamira Madzibaba Mozi. Madzibaba Mozi ndo anotungamira. Aiwa, Masowe ane madepartment. Ande pane ana Madzibaba Israeri, ana Madzibaba Katsiru. Asi Madzibaba Mozi yeteam inonzi team Madzibaba Mozi. Yanga vanayo team Madzibaba Mozi inoleadwa naMadzibaba Mozi. Yes, yevaprofita veHarare novakasiyana siyana. Asi team yaMadzibaba Mozi. Yes. Uzati kune team Madzibaba Mozi inenge iri team yaMadzibaba Mozi yakazvimiririra. Inoleadwa naMadzibaba Mozi. Chinhu chechi ndakachiona chichinhu chakanaka. Chinhu chakaratidzawo kuti
vaprofita vakabatana semubatani naye uye handiteka zvinofadza madzibaba Mozisi zvakaita zvokubatanidza vanhu. Vanhu vamboziva kuti mapostori akawanda ka anomakana kuti kuwanda kwakaita mapostori kunofadza ende ndeve Johani Masowe timu yamadzibaba Mozisi chete. What about takazoya timu yamadzibaba Masango yobva yabatana timu yamadzibaba Mozisi yobva yabatana neimwe dzimwe timu kureva kuti panobuda chinhu chakakurisa. Asi kutarisira zvawakatiita zvezvi vane chinhu chawakatogadzira chakakurisa. Asi kutarisira kuti pamberi apo Mwari akatiita zvakanaka chichazoita kuti tizobogadzira kuti chinhu chakakurisawo chikabatana na timu yekwawo netimu yekwedu. Yes. Ana marangi wanga wariko. Aiwa ana marangi wanga wasipa pepe yenga timu yamadzibaba Mozisi chete. Timu Mozisi Gwanzura chete. Mapostori akawanda kamwe. Pete mbichana baba. Mapostori akawanda baba. Mapostori chechi yepanza izare. Chechi yepanza izare. Ndikubaona. Yes, chechi yepanza izare. Asi ngoite nje kuti mapostori kwakanyanya kuwanda godo. Kwakanyanya kuwanda chi? Godo. Mwanda unzi ndini mkuru, andimukona. Mwana pepe madzibaba Mozisi vane timu yawo kureva kuti havanonetsana nevanhu ba. Because vane timu yawo ine vanhu vanotoona kuti pana na Owen Velvet, ana King Bolo, ana Team Dash ese vanga vari pa team pa madzibaba Mozisi. Kureva kuti asi vese vanhu vanotoni vanhu vavo asi vane respect yavanopa kumutungamiriri wavo. Andimupona. Saka imwe zhinji timu inoti ikasvika palevel yeye mumwe munhu anenge adodhonza akadai noku madodhonza akadai noku kureva kuti tofanira kuti tibvise godo chete tingoita chinhu chimwe chete. Ndiri kuona ana madzibaba Owen ndiri kuona mapostori ari kutoenda kumavhakesheni. Mapostori ane mari here? Tadajara kuti mapostori munenge mungori kuEpworth nekumufagos. Andokozva kuti vanhu vanodzikisa mapostori. Mapostori ane mari baba. Mapostori ane mari. Mapostori ane mari asi isu chitendero chatinenge takatsidzirana kuti hatipfeke bhutsu. Hazvino tisapfeka bhutsu hatina mari. Kusapfeka chete pachechi. Mutozi mutemo wedu isu takaita takagazeta. Yes. Pachechi kwangu handipfeke bhutsu. Asi handisi kupostori Johani Masowe. Asi ndine mutemo ndakaisa kuti hatipfeke bhutsu. Bhutsu pane patinodzipfeka. Pane patisingadzipfeki. Hazvino kuti bhutsu dzikapfekwa muchechi dzadzivisa kunamata kwavanhu. Pane patinodzipfeka, pane patisingadzipfeki. Mutemo. Saka chipfeka magemenzi. Ani naEvangelist Marufu hamupfeke bhutsu because imimi nen'anga munoita zvimwe chete. Hanzi n'anga panobviswa bhutsu, kumapostori kunobviswa bhutsu. Zvireva kuti n'anga hanzi ndiye muroyi. Aiwa Evangelist Marufu ndakamuudza ndakataura kudhara akati autsvagawo mbiri. Saka ngaatsvage mbiri zvakanaka hatinei naye. Ngaatambire uko achiita zvaari kuita zvipi izvo iye paibvisa saka pesa apa paimbova kuchipostori angari n'anga ndizvakutaura. Saka kana iye angari n'anga ngaazofananidza zvaangambori ozoda kuzvisa kuno vamwe. Ndiri kupaona mutumwa, ndiri kupaona. Then pane mutambo wanga uriko kuUK weZimfest. Ndofunga makaona mufananidzo nayo. Baba. Ndipoona kuti pamarriages vanhu havasi kurespecta mamarriages avo. Ukaona munhu achifamba asina kupfeka. Havasi kurespecta mamarriages avo. Wamborinawo here mamarriage? Apa mwatorina. Vanhu ndo vakudotonamatiwa mamarriages, ndo vanhu vakusiya mamarriages vavo. Sasa makati UK ika kuUK kwashata. Chikonzero vanhu vazhinji havacharespecta mamarriages avo. Vanhu ngavarespecta mamarriages avo. Ndava kubvunzai, ukaona munhu achibuda akapfeka zvisizvo zvanditeka vana mhuri ana baba vari kumusha kuno kotona kuti mwana wedu angani zvangari kumafura mhepo akapfeka zvezvezve. Hazviratidze hunhu, hazviratidze chimiro. I know kuti kune vanhu vasingade kutsurwa. Asi vanhu ngavaite hunhu chaiwo. Une umwari mukati. Yes. Zvanga vakaita zvezvezve. Amahwani yayai. Kana angari mukadzi wakutomboda ndikatona murume ane mukadzi wakakati kumuchira ndeso mukadzi akapfeka zvezvo utanzi ndiri pa freedom mukadzi wanga munaita zvanoda. Aiwa mukadzi wemunhu afanira kuziva ndiri mukadzi. Hanzi mahore amunenge muchikecha kuna 5th ndo mapfekero anenge akaita saka ndo zvamunenge muchida imo. Mahore anenge atori nani amwe chaitopfeka zviri nani dzani zvandikatoona. Mwana wesangano wenyu wabvise chiunhu cheche chatiteka. Mukaona mwana wesangano wenyu akapfeka mapfekero akaita tinongokudza kuti siya mweya uchijoki chete. Siya mweya uchijoki ende pamweya chaiwo chaiwo. Uri correct. Alright. Ndiripaona nhasi chaiye Evangelist Muparinga unokolekta mota yavo ne 50,000 yavo. Mashoko enyu ekukurukutedzawo.
kana musiri kukorokodedza wotoziva kuti vamwe vachishora isusu tikuti isusu ngomaziko chiti mota yahanzi afana kuiramba ngomaziko anorambireko mota ngaende anotora andapiwa here munhu ngaandotora chipo chake chaapiwa uko kufunga vanhu zvavakaitirana kuseri zvamusiri kutoziva saka ngaende anotora chipo chani chake baba ina shore munhu ngomaziko munhu apiwa chinhu chake ngaapiwa chinhu chani chake anditeka chatisingareeni chokuti inini kuti nini munhu apiwa chinhu chake ka isati fana kushora munhu ba andite vanobva tanzi anhingirikina ndakaona muchitoshowa muchitonzi mkomazigo varasika nokuti vari kuzodai vari kuzosapota chakati mkomazigo zvitoripo zvitoripo anditi vanhu vayapudza vapana madzibaba oshanduka aitaura zvakuti anzi chichi autotambudzika zvakatori kuzevha ukatiteka akambodza tikupe mota racheva yakarapa dakatopiwa mota akudai atosumukira zvatiteka saka isusu tiri kuti isusu ngomaziko isusu tinoteedzera hurumende yekutonga ndiyatinoteedzera chekutanga isusu kuti hurumende yekutonga ndiyatoteedzera baba anditeka tumwe mapato nechitongonyuka nyuka yetuka ihoho kunyuka anditeka hatuna kwatinoenda bato yetu anditeka yes vanhu vane chido chekutungamirira vanhu varegedza vanhu vachifane nzara anditeka yes vanoda kuti vanhu vagute saka yatuti evhangelisi rumarufu ngaanzani muparinga ngaenda anotora adya achiguta inini ndikutaura kuti inini baba chiripo chekuti vanhu ngavadya vachiguta imi ngomaziko makatonzi yamutore endamopiwa endamotora vanhu vanoda kuti vashore iwo akatidetsewa mangwana kuti atore motikari yana manya kutora anditeka asi anda kuti munhu utanzi saende kutora aiwa siyai munhu aite zvinhu zvake yes vanoita zvinhu zvani zvavo zvavanoda anditeka yes kana unazvo chero munhu akanzi utore unoziva maitiro ako anditi yaunoita yes bhozi anatete pafacebook akawandisa havateedzewa zvavanoda ndikudzosire mashure panyaya yekuzvinotedzera ndiri ndandiona vhidhio raOlinda naStana Stana munomuziva Stana ndomuziva tete Olinda munomuziva so tete Olinda vanenge vakasiyana nemurume wavo wanga naye ainzi Titan wanga vachidanana naye hameno divorce chete yakaperera kana kuti haina but ani munongoziva kuti nyango divorce yakanyatsonyorwa kunzi divorced makarambana ka vakaramba vachingokutreata semukadzi wataiti Titan imi mukadzi wamakatosiyana naye ka isusu nyange tikamuona tichingoti hamukadzi wache wamasango handiti aka vanhu vanga vachidedzera vati Stana siya mukadzi wemunhu ikoko wanga ari ikokoko inyaya yekuti andisana asana naOlinda ndivane mwana wese avana vane mwana naTitan saka pari kuya question yangu vangu pari kuya ndeyekuti vanhu siya mukadzi wemunhu akamutanga nemunhu ndiani tinoti akatanga kuitawo mwana nemunhu ndiani haiwa zvemwana zvina basa asi akambotanga nemunhu ndiani alright bozi ngomaziko enzake izvo zvitara kwandikita ngomaziko ka tonga takatogara panapa pa madhamba wanyimfesa wakadanana naye cheche kana wasapfungwa ukasata pfungwa yadzo dzokuzvibata ka wangona kutongana poitaura naye aita jamari yeyu futi ngomaziko yakushata ka waitodya vese ikoko saka ndopandiri kuti manje tinoda kudzoka pamuri vakadzi vedu ava vanenge vaine history takutoona kuti vanhu vari kunyanyochiita nevakadzi vedu handiti havasi vanhu vekure kure oro vanhu vanenge vane madzimota vanhu vane mamemories navo inga ndakakuudzai mani ndakaimboitaura last time nyaya ndakati munhu anotamba nemukadzi wako munhu waunozivana naye shamwari yako kana munhu waunozivana nani naye ndakatara futi example yekuti munhu anokuroya futi asi munhu ari kurefu munhu waunodya naye munhu waunotamba naye ndiye anoziva tsoro dzako ndiye anokuroya munhu anogode nokubudira kwako iwewe munhu waunoshanda naye saka zvinhu zvese zvezve zvinoitwa nemunhu ari padhuze saka patiri apa toita sei kuti tiise ruzhowa vanhu vari kuramba kakuya kutora maloko ka vasi vamwe vakuya kutora maloko zvavo kozi loko ndiri kudiwa panyaya dzisedzi hazvafana nyaya dzanaOlinda hatizotaura zvakawanda hatitaura zvakawanda bozi tikazonzi tutuaka mbiri nezvimwe zvinhu handiteka inyaya dzatotonge chitonadzo handiteka indobatsira vanhu vakawanda baba sanganisira vazhinji vamukutaura navo ava handiteka kandichisiyane nadzo handiteka saka nyaya iripo ndeyekuti tine chine mahistory yavo saka history dzekuti tambodzita kumatare tofamba nadzo hatizoda dzibude pachi pavanhu handiteka asi kuti chiti isusu vanhu vari kuda maloko vanhu vari kuda maloko baba vari kuda lock center ndiri kudiwa yes zasaita kuti nini wakadzika kana watomuroora babaka atiwa munhu wakuisa loko
she's now your own loko inodiwa saka munhu anza utsinya utsinye because kuona kuti mangwana arara na uyu mangwana anjola na uyu mangwana ajola na uyu mangwana chatowa puchirwere chikupiwa iwewe ufuti wakazvigarira unongotoka unongototi hai ndakazvibata komana kuzvibata uri kumba kwako muka pana zviito zvichitoitika saka loko inodiwa because inoprotecta vanhu weifamba zvirwa dundundu hanzi inini handichite handina girlfriend andimukona saka isusu kuti isusu mwari atiita zvakanaka ndakazonera arume azozviuraya here zvokuti nenga wakavimbika chaizvo ndakazona nyata kuti anzi enge ri content ndikangonza kudaro asi hakuna content yakadaro ungoti tiita ukataurira namba kwavo wakazongowana vanhu vakavagadzirisa anditeka asi isusu kuti isusu murume wese anogona kutobuda kunze kana kukadzi anogona kutobuda futi kunze asi kuti isusu maloko ngeyenga yapinda lokusenda alright then kumabasa uko vazhinji tozviziva kuti nyika izvezvi hatisati nyatsosvika patiri kuda senyika zvinenge zvichiri zvakati omei but vamwewo kumabasa ikoko unonoona mwari kupiwa iri nani inini chete yangu ndini ndiyo yakaoma inyaya yemhanza inyaya yemhanza ukaonamba pakambani pamwe chete saso muchishanda pakambani pamwe chete ingava kambani yemafreezes kana kambani yegold ona mwachipiwa 10,000 uchipiwa 1,000 kureva kuti mhanza yako haisi kupenya level yako neyamanager inofanira kusiyana hazvo asi kubva palevel yamanager ichidzika unofanira kutopiwa mari yakawanda utopiwa mari yechakuona kuti pana tikuota mari kuendera nomumwe wangu saka nyaya iripo ndeyekuti yanyaya yemhanza mhanza ndiyo inokosha mabasa kuti munhu anzi atenga mota imhanza munhu avaka imba imhanza munhu aroorwa imhanza munhu achata imhanza saka mhanza ndiyo inokosha munhu abata goridhe imhanza hanzi nevamwe iyo chipo chemari futi unofanira kungoaplya izvo zvipo vangani kuwana mapepa izvo zvivana madhigiri ari mudzimba umo vakawanda kana pepa remining hanzi unongoaplya chete 1.5 wari aplya vati uchaita sei uchachera pai hanzi kana uri aplya unobva utongonoratidzwa apa pandegoridhe baba zvezvezvi zvinotoitwa neminamato zvotopindwa mumatare baba zvogadzirirwa zvoitwa kuti goridhe riwanike hazvingomhanya zvezvezvi ndipati kuti isusu ndipavanozona wakawanda wanoenda kubata pasiripo noti wanenge wateerera shoko ratutaura panapa kuti munhu wese anotomhanya kuti izvi zvifambe tikachiti mhanya kutaura kuti umhanya kuminamato kwete kuzvinhu zvakaipa kwete mhanya unoromba baba faneka kufanira zera redino ndipati kakuzarika zera redino baba vazhinji vakunoromba baba ende pokuromba kwacho vari kurombeswa zvechokwadi vazhinji vacho varikubirwa mari vakubiwa mari kuti ndakurombesa wobiwa mari anditeka andokona ndakurombesa wobiwa mari saka vazhinji vari kuzobiwa mari futi saka isi kuti ngauye kunana masango sotovabatsira neminamato yechokwadi zvinhu zvo zvawafambira zvakaita sei zvakanaka haisi nyore mukomasi kubva 2009 uchitopa vanhu minamato vanhu vachikomborewa vanhu vanditazitasa kuti weche wakomborewa oiri ini mwana akandikomborera mukomaziko ndiri right mukomaziko kana ndikazoda kuti ndakupa vanhu minamatoka kureva kuti ndadyawo ndichiguta ndikudya ndichiguta saka kureva kuti ndikati wo munhu ndakukomborera pane zvinhu fanira kuti zvioneke pauri yes mashoko enyu opedzisira mutombo isi kuti vanhu ngavasafambe vasina minamato chero usina wako minamato unogona kungopfugamawo unamata una mwari wako wakaona warota wope chiprofita chikuru wakaona warota uchiita accident wakaona warota uchisangana nehondo dzakakura kwauda kuenda usaende kunhu kwauda kuenda ikoko zvinani akotomira uchinja zuva wozoenda rimwe zuva wambofamba wamboitiwa minamato kana wambonamata one zvazvo bhozi chiprofita babaka chiprofita chinhu chikuru kudarika kutaura nemazwi atutaura nezvayo echiprofita kurota chete daiso here kurota so ukaona kuti uchitorwiswa kana kuti uchidonhera mugomba kwauda kuenda usatoendi ibva wagara watoregedza saka ndikuti vanhu ngavabate panoponesa mwari vaitire zvakanaka ndiri kuona pafacebook wedu mukomazigo vanhu vari kukomborerwa chaizvo vanhu vakuitwa zvakanaka chaizvo pamalive atiri kuita yayaya vanhu vari kuitwa zvakanaka chaizvo hatichingoita minamato yakasiyana siyana nokududzira hope dzevanhu nokutora zviratidzo zvevanhu vanenge varatidzwa zvakangosiyana sezvatinenge ndichiita ipapo yes munofollowa page rakanzi madzibaba masango prophecy ndaiseka ndichiona paine vhidhiyo ratandakaposta papage page rakanzi madzibaba masango musadaro pachinzi madzibaba pinai moto madzibaba pinai moto vakachakuyambuka moto unotsikwa navanhu vakaikosha baba imunotsikere moto ndotsikeni pfura muchimhanya ndotsika kwete kupfura chimhanya ba ndimhanye ba
Nimenda zokuita mna moto moto ndotopinda mumoto meme ndotogara ini. Ngofamba kuti 1 2. Kwete kufamba ndokona tombomira. All right, it's okay. Aiwa baba moto ndakaona. Anditeka inini chikwamvunza ito tombogara mumoto inini. Basi baba kuti kanga. Oh, tombuzani. Well, it's okay. Zvatakuti tiite sungu maziko. Ndakurwa all night wende kuti tuya ipa all night. Muone chipina moto. Hey. Muone chipina chi? Ndiwo moto unotipisere kumaraini. Moto chacho unokupisa kumaraini wewe. Muona nichitopinda. Ndiko kuti badza ndimi wewe ngomaziko. Right, it's okay. Data interview ready me dakuti ite. Tutana nonzvimbo inatendeka katsvaga samupokenda atobadza moto matanda edu mushe moto oririma moto wende nemarashi. Yes, imimi moti mtumwa uchipinda moto ndichipinda moto. Tichazvironga ndofunga ndimi muri kuzinzwa pakamera apa. Anditeka mutumwa masango mitambo zvafana ndine mna mato back to sender waneta pa uroko vanga apa inini apa okutura tsono ichi chaiyo ndeibaya apa yobudikira kusero. Musingarwadziwe andirwadziwe hapana chinobuda apa ipapo pandobaya dama muti unotsiona apa titotsono tibaya apa izvo kana muna mota menitorai tibaya apa ini ndozokuturesa ipenya mone munobuda ropa nditeka zvicharopa chiche kuti ngamene uroko nozvimba udese wenyu asi ndinozvibaya apa nditeka kutotara ndikuda panapo todakuita back to sender kumunhu panapo ndoita imwe back to sender pauroko apa so ndetirana mikono munhu tombotika mota yenyaya kuti mota yenyu ifambe ndotura tsono yangu ndeibaya panapa inini ndeikanda painjini penya pa mota yenyu haifambe haifambe haimuke motikari iyo iyeyi. Ladies and gentlemen, muri kuwanzwa mutumwa chiremba tsono adziture kunetsa apa mashopisi apa dziripo titengese motikari yenyu mukomaziko. Aiwa mota yangu indoti ifambe atikoti kungotesta chete. Aiwa wako ikazoramba mukazambia. Aiwa irape anditeka imhiko kana paine ane mota imwe anouya toita tsono ucharenja ouya toita toda zvakapera ucharenja ouya kuti aini yangu inomuka toti inomuka here chiri ari pasta tomuda yatokamplake gauye. Aiwa no problem mtumwa. Ndiudzei mutambo yamakatirongera pamberi apa. Izvo tikuda kuenda paChegutu tine nhau yekuti tienda kuChegutu Bulawayo Karoi anditeka saka mutambo usati pamberi apa yanditeka yakuda kuti tiite izvozvi mwedzi woyo ino wachionepo wachewoyo fautendera chitoenda munzvimbo dzipi idzodzo kunoita kunosimbisa masangano kunovhura mamasangano. Yes. Aiwa maita basa mtumwa. Aiwa mwaratiita zvakanaka kusejari tiriko mukomaziko muna mato uduri utofamba tiri kuona wana chirohwerwa muduri memi mukwete muchana niwe gati saka haisi kumira. Aiwa maita mtumwa. All right, komborerwai. Thank you. Ndotenda.